muri yeZimbabwe tinoda kupa mbiri nekutenda zvakanyanya. Ndofunga makaona kutambudzika kwatakaita pamusoro pemwana uyu. Tamushayiwa, tikakupaiwo nhoroondo, tikataura tikati tashaya mwana vedu weye, tashaya mwana, kuti whoever anenge aona mwana uyu shuwa makaisa minamato yatakanzwa kufara kuti shuwa tine vamwe vedu. Muri amai Jilimba Skits vari kufara, tese tiri kufara nezvakaitika. So taona kuti zvakakodzera kuti amai vemwana vatsanangurai masiro avakaita mwana. Vachibva mukusiya mwana tichanzwa tsananguro yekusvika kwakaita musikana. Tichingokuzivisai zvinhu zvinoenda mberi. Vamuri kuona vakabata muzukuru wavava. Ai, wadai kufara kwachiri kuita. Ndo ambuya vemwana, vabereka amai vake. Saka taachingochikaira usiku nesikati tichitsvaga mwana uyu. Onai tamuwana. Saka taakumbira breadwinner Georgina from amai Jilimba Skits kuti atitsanangurire kusiya kwaakaita mwana nekutakurwa kwakaitwa mwana nemusikana. Hello everyone, I'm Runyaromavi aka Georgina the breadwinner. Ndokuda kukutendai kwamuri mose muri yeZimbabwe nekundibatsira kwamakaita neminamato yenyu. Everyone makandishowa support yenyu kuti ndikwanise kunge ndiwana mwana wangu. Zvakaitika ndezvekuti ndakamusiya ndichienda kubasa semazuva ese nemusikana webasa. Saka asara kudaro pandakazobva kubasa ndopa ndakasvika ndichiudzonzi abuda kuma2 nemwana achichari kuenda kutown. Haana kudzoka. Tichiona dzatova late ndopa takaenda tinomhangara kumapurisa. Tobva taudza mapurisa bvatanga kuita basa. Tichibva tanorara. The following day tambofunga pamwe munhu achamukira tichamuona achisvika. Tova zuva rutokwira. Kwatova kuma10 vatadzokera futi kumapurisa. Saka nekunge tichiisa nyaya pasocial media vanhu muchindibatsira nekunamata. Robva tagara then mapurisa akazoti nyaya inofanira kuenda kuhomeside. Payanga yaitwa process ikoko ndopa takazonzwa dzatova kuma3 akunzi aonekwa muraini achienda kumba kune mwana. Saka vanhu pavakamuona vemuraini vakabva vatangamutera vachienda naye kumba. And then ini ndandisiko ndandiri kupolisi nemapurisa tichiita process kuti tingamuwanepo. Saka pakasvika kumba akasvika kuna oga. Saka oga vanokwanisa kukutsanangurirai kuti zvii zvakaitika paakasvika. Akasvika tongoti pakataonwa pasi achisvika mwana uyu ndobva apinda mumba. Ndobva tatora mwana chandakwanisa kuti takatanga mwana kudaona mwana ari sei mwana aitoratidza tatori aitosengera. Then takamubvunza zvakawanda vanhu vakanga vaina sei vakanga vazara mubhuya kutoda kuita kuataka sevanhu vemuraini vanoisa ngane hasha vane chiki. So takazoti maya since nyaya iripota kupolisi ende maya acho anga wasipanga kupolisi vamurudza pamwe papo vakati rikati muvharire chimumba then we had to lock one of my doors vatamuvharire mumba kuti polisi yaita sei yauya sikuti vanhu vazomwaisa kuzomuvhiringa and stuff. So polisi yakazouya namai vacho ndobva yazomutora vakazoenda zvakare. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe nyaya iyi ndo mamiriro ayakaita, asi pari zvino hatisati tave tapedza taguma. Mwana uyu apiwa ripoti yekuti aende kumadoctors kuti aongororwewo kuti hapanawo chakaipa chakaitwa pamwana here. Todzokera zvekumapurisa. Amai vemwana tichazonzwa nyaya nekufamba kwenguva kuti mapurisa achabata musikana ine mhosva yekuti kana kuti tichange achange achipiwa mutongo here wekuti akaita mazuva aine mwana anoyamwa kudai asingazikanwe kuti ari kupi. Saka nekusikotaura mastatements ake ari kutaurawo zvakasiyana siyana. Saka ndo patakachakagumira kuti hatisati taziva kuti aive kupi, ane avanga vamutuma here vachizoona imimiwo vesocial vanhu vedu veukama hwedu mese mafanzi makuitawo noizi kuti mwana tese tichingokanda magroups akasiyana siyana
kuti pamwe ndo zvaakatya akatirega ndidzoke zvine pairi. Pamwe imwe nguva akaenda kumujolo akavharirwa, ati zvine pairi. Zvakangosiyana-siyana vanhu vaMwari. Saka nyaya yedu ichiri mumaoko emapurisa. Saka toda kungotenda Mwari kuti mwana ndiyeyu ane happiness yake, tese tiri kufara, nemi mese muchafara. Mafanza ana Georgina namai Jini Biscuit zvese zvavakaita nemhuri yese yeZimbabwe kumira kwamakaita kuti muzukuru wangu adzoke. Hatina, hapana akamborara nenyaya yekunzwa kuti mwana ane 7 months aritorwa nemusikana, hapana ari kuziva kuti aenda naye. Toda kungotenda Zimbabwe.